Hama dzangu, ndinoimba kuti muri kuva nesvondo yakanaka. Mwari ngaakuropafadzei nekukomborerai. Aiwa, Mwari ngaave nemi pavhiki rose rinotevera. Asi nhasi uno toda kutaura pamusoro pekusanzwisisika kwenzwi rinonzi Adventism, kuti rinomboreve chiiko. Handisi kutaura ndakamirira vanhu vesabata chete, ndoda kutaura ndakatarisana navanhu vose vanonamata nyangwe neripi zuva zvaro vari mukereke ipi zvayo. Inini pamafungiro angu ndinoziva inzwi iri sekureva kuti kuputika, kana kuti rapture. Yamunoti rapture yamunotaura kuti aiwa, pakuuya kwaJesu nengirozi dzake pakupedzisira. Muri kuzvinzwa? Ndo manzwisisiro andinoita inzwi iri, kuti kuputika uku kungoerekana zvinhu zvangovaposo, musina kuzvigadzirira, musingazivi kuti zvabva kupi. Muri kuona? Naizvozvo pane chimwe chinhu chandinoda kukurangaridzai, kuti nhasi uno tava kupinda muwikendi yokupera kwaNovhemba, zvichida iri wikendi yechina kana kuti yechishanu chisimusi isati yaitika. Muri kuzvinzwa? Mumazuva iwawo maKristu ndo paanotaura pamusoro peinzwi iri rinoti kuputika. Kuputika kuchireveka kuti Jesu wava kuuya, kuri kuuya kwake kukuzvarwa kwake kuti agovapo, kuri kuuya kwake kwokutanga. Naizvozvo pane kusanzwisisa kuripo kana vanhu vanopinda kereke iyi kana iyo vachiti inzwi iri rine chekuita nezuva. Hongu, ndingazvinzwisise kana vanhu vanopinda sabata vachitaura pamusoro pezuva renomwe, nokuti zuva iri rakakosha, rinoreva zvakawanda. Zvizhinji zvakataurwa pamusoro paro, sezuva rei rorugare, sezuva rei rohutsvene, sezuva rerunyararo. Zvakazotaurwawo pamusoro pedenga kana Ishe achidzoka. Naizvozvo musarasike pachinhu ichi, kuti zuva ndiro rakakosha. Aiwa, pavari kutaura kuti zuva apa vari kureva zororo rekupedzisira ratinowana munani? Muna Ishe wedu Jesu Kristu. Tingapedzisira tikavengana, tikabudzisirana mapfumo namatemo, tikatemana pasina chatiri kupikisana pamusoro pacho. Izvi zvangouya nokuti tatadza kunzwisisa. Amen. Kunzi munhu uri muAdventist zvinongoreva kuti unotenda madzoko kana kuuya zvakare kwaIshe wedu Jesu Kristu. Asi munomboziva chimwe chinhu here? Kuti Jesu anouya nguva dzose nenguva ipi zvayo. Ndizvo zvakatonyorwawo kana mumagwaro, zvikanzi nenguva yawo usingafungire. Asi chakanaka ndechekuita sei? Ndechekuvangarara, chekushingirira, kurindira, kugara uri mumagwaro. Muri kuzvinzwa? Naizvozvo kana makutaura kuti zuva iro ndo rachazouya, aiwa, hakusangonzwanana kwatiri kuita. Kana kuti zvakakosha kunamata Sunday, kusangonzwanana chete kwatiri kuita. Topedzisira tavengana kuti vamwe vanonamata Friday, vamwe vanonamata Saturday, vamwe vanonamata Sunday. Ko isusu vanonamata Tuesday muchazotita sei? Kungotaurawo zvangu. Kristu unotaura zvokuuya kwake zvakare muvhangeri. Tinozviona pamavhesi anoti Mark 24 verse 29 to 35, kana Mateo 24 kubva pandima ye24 kusvikira pa35. Anotiudza kuti tigare takatarisa kumuonde, tichitsvaga kusvibira kwawo. Anoti zuva richasvibiswa, zvichireva vhangeri renhema kana kuti rakatsauka. Zvikanzi mwedzi haungavhenekeri, zvichireva kuti vanhu vachatadza kureconcile, kubatanidza vhangeri nemagwaro ekare.
munoratidza kubatanidza Old Testament neNew Testament. Kana matongoona zvadaro mucharasa kutenda kwenyu. Mungadaro muri kutadza nguva yezvino, mungadaro makatorasika kudaro. Muri kuzviona izvi zvine dhenja, nekuti Jesu haangabude pachena kana musina magwaro ose, nokuti muviri gumwe chete ndiwo muviri waIshe wedu Jesu Kristu. Jesu Kristu haana kuti muviri wangu ihafu ndewe New Testament chete, akati wakakwana. Kana makanzwawo vachitukana veTestament yakare vachinzi imi muri chingwa chisina kuibva kwose kwose, musave chingwa chisina kuibva kwose kwose, ivai chingwa chakakwana, chingwa chakarurama. Chikonzero chandikutaura izvi ndezvekuti Jesu anotsanangurwa zvizere mumagwaro ekare kana kuti muTestament yakare. Ndiye inotiudza nezvaJesu, ndokuti timuzive. Zvino makati hatifanirwe kumuziva, tichazoziva kuti chatiri kunamata chii. Musatsauswe nekuda kwevanhu veSeventh Day Adventist. Muri kuzvinzwa? Nokuvavenga, nokuti ava vanokurumidzira Saturday, vanokurudzira mitemo yakanyorwa pasi naMozisi. Musatsauswa nezvinhu izvo. Rangarira kuti shoko rose nderaMwari, kuti zvidzadziswe zvakanyorwa, zvakataurwa naIshe Jesu pamusoro pekurambana, achiti pana Luka 16:18 kana Mateo 5:32, uyo anoramba mukadzi wake akagorora mumwe anoita upombwe, uyezve uyo anoroora mukadzi akarambwa nemumwe anoitawo upombwe. Naizvozvo haungasiye Testament yekare nokuti wawana Testament itsva, uyezve haungasiye Testament itsva uchida yakare, nokuti dzose chinhu chimwe chete. Ada imwe, ada dzose. Jesu anoti nyeredzi dzichadonha, zvichireva kudonha kwengirozi, kudonha kwemakereke, uyezve kudonha kwevanhu vanozivikanwa nokutenda. Jesu anoti masimba edenga achazungudzwa, zvichireva kuti n'anga dzaFarao dzichaita minana inobata vanhu kumeso. Handizvo zvamuri kuona here zviri kuitwa navaprofita venhema, kana nen'anga idzi dzakuzviti vaprofita, kana navaroyi vachibata vanhu kumeso? Vatoo nemakereke vachinyepera kuunza vanhu vari kuzoponeswa, ivo vakavanhikira, vakavapusisa. Vanotoiswa pamberi penyu vanhu so nohuroyi huri kuitwa navanhu ava, musingatoziva kuti iye ari pamberi ari kuparidza kwamuri muroyiwo nechake. Naizvozvo musabvume zvishamiso zvinenge zviripo zvikunzi munhu abudiswa dhimoni aita sei. Munhu anenge akatororwa zvakangazvirarira kumba kwake, atorwa neuroyi hwavanhu. Musanyengerwa muchitenda zvinhu zvakadaro. Vanoita kunge vari kuita minana, ivo vari kutokubatai meso enyu muuroyi hwavo. Ndozvinonzi naJesu, masimba edenga achazungudzwa, zvichireva kuti n'anga dzaFarao dzichaita minana inobata vanhu kumeso. Vanhu vachatotenda kumasimba en'anga navaroyi namasatanisi, vachavatsausa pakunamata Mwari wechokwadi. Jesu anotiwo chiratidzo chemwanakomana womunhu chichaonekwa kudenga. Chiratidzo ichi chii? Chingava chiratidzo chegwayana rakabayirwa zvivi zvavanhu. Kubwinya uku kuchaonekwa kuchibva kudenga. Nyeredzi yake ichaonekwa huru kupfuura dzose. Amen. Ngirozi dzichaonekwa navafudzi vazvokwadi vachavepo. Mwari haangatirasi. Pachatozongobuda umwe munhu, vanhu vavachati, kwete munhu mumwe chete, zvichida vakawanda. Vanhu vavachati iri ndiro shoko rachokwadi, zvatanga tichiitirwa navaroyi zviya. Aiwa, Mozisi naEriya naIshe wedu Jesu Kristu vachadzoka vari muchiratidzo ichi, kuti zvizadziswe zvakanzi gomo raMwari richava guru kupfuura mamwe makomo ose, zvinowanikwa pana Isaya 2:2. Muri kunzwa? Kana uriwo mufananidzo wacho,
Zvinoreva kuti kubatanidza zvinhu zvose, testamende yakare netestamende idzva, kuti tive nokunzwisisa. Kuuya kwake mumakore uku ndozvakaita sekubwinya, sokubuda kwake pachena, sokuzivikanwa kwake, serapture iye yatambenge tichitaura, kana kuti kuputika kwatambenge tichitaura. Vanhu vachatsvaga mirayiro yaMwari nokuda kuitevera, vachisiya nhema dzavo dzose dzavari kuzvikudza nadzo, vachiti hungwaru. Vazhinji vachadzokera kuna Mwari. Amen. Muchatotanga matotsvaga kururama, kwekuti tiregere zvakaipa zvedu mugodzidza Mwari achibva mushoko raMwari. Asi chenjererai kuti zvino kana pasisina magwaro aMwari, iwo wamakaramba, muchagoita sei? Muchagoziva Mwari wacho sei? Kurashika kwenyu kuchatadza kusvika pakuponeswa kwenyu, nokuti munenge musina zvombo kana zvikwanisiro zvokuti musvike pakuponeswa. Naizvozvo kudzokera kwavazhinji kumirayiro yaJehovha chiratidzo chokuti Jesu wava pedyo, chiratidzo chatinowana kuna Isaya wepiri. Zvadaro Jesu anotaurira vadzidzi vake kuti vatsungirire. Mumanzwi aIshe Jesu anoti, garai makarindira, nokuti Ishe Jesu uchauya setsotsi usiku. Vamwe varere, vamwe vakabatwa mune zvakaipa, vamwe vakanganwa. Kurindira uku hakunei nema all night prayer, hakunei naizvozvo. Asi zvakanaka kuita mapureya aya, hanzi kuti akaipa, hazvinei nazvo. Chinodiwa kugara munhu ane umwari, nokuti vazhinji chatangirwa norufu, zvino Ishe Jesu agotevera. Muri kuzvinzwa? Dzimwe nguva chatotanga ndechekuti iwe ufe Mwari asati aonekwa, Ishe Jesu asati adzoka panyika. Kana zvatodaro, zvatovharana. Muri kuzvinzwa? Chatongomirira kuti muone Ishe Jesu Kristu pakumutswa kwako, uchienda kudenga kana kuti kunoparadzwa. Manzwi aya andataura ndiwo anobata chinhu chinonzi Adventism navazhinji, nekuti kuputika uku kwamuri kutarisira uku kuchauya dzimwe kuva makatofa, nokumuka kwenyu muchingoerekana pakumuka kwenyu Ishe atovapo. Naizvozvo kukudza zuva iri kana iro sezuva rokunamata hazvina kukosha. Chinokoshesa zuva raunonamata inhanho dzaunotora kusvika pazuva iroro. Ndiri kuti chii? Nhano dzaunotora dzinowanikwa pane chidyo chaIshe. Nhano dzekutora kukudza zuva raunoti ndiri kuda kusangana naMwari dzinowanikwa pachidyo chaIshe. Ndikuzvinzwa? Vazhinji havatendi kushoko here. Pachidyo chaIshe ndipo patinowana kutengeswa kwaIshe wedu Jesu Kristu, kubatwa, kuzvidzwa kwake, kuurawa kwake nokumuka kwake. Ndikuzvinzwa? Irapture iyoyo futi. Asi pane zvinhu izvi zvokufa, zvokutongwa, zvakaitika zvose kuna Ishe wedu Jesu Kristu kubva mazuva aPasika asvika, ndipo panobudisa kuputika uku. Uri kuona? Ndingaenderera mberi ndichikutsanangurai pachinhu ichocho, asi nemumwe musi. Naizvozvo kana uchinzwa kuti Ishe Jesu wakaroverwa pamuchinjikwa, zvinoreva, ndingakuti kwamuri ini ndichikudzidzisai kudai, exhibition zvinoreva chiratidzo, kuratidzwa zvinhu zvamunoisa, toti munoda kutengesa zvinhu zvamunoisa mumahwindo zviya. Kana kuti maenda kushow, munoona zvimwe zvinhu zvinenge zvichingoitwa navanhu, kana kuti zvinenge zvakamiswa navanhu vachitaura pamusoro pazvo.
Kuroverwa kwaishe wedu chiratidzo chekutenda. Mabasa, matauriro, mafambiro, magariro ndozvazvinoreva kuroverwa kwaishe wedu Jesu Kristu. Vamwe vanhu vanokuti uku kutsanya zvinhu zvaunenge uchiita maenderano neshoko raMwari, uchisiya zvinhu zvenyika zvinosibisa. Uri kutsanya zvinhu zvenyika uchizvirovedzera pane zvinhu zvaMwari. Kutsanya hakuzi kwokudya kwokugutisa dumbu, kwete, ndekwehutsvene. Kurara kwaishe wedu Jesu Kristu muguva, kubva pachisanu kusvikira musi wesvondo mangwanani, kunomirira kunyikwa, kana iye yatinoti immersion. Ndoda kutaura nenzwi iroro, immersion kana kuti immerse, ndozvamunotaura. Kuiswa mumvura sezvamunoita mumera, zvamunonyika mumera paya muchida kubika doro. Pada munonyika mapfunde amunoshandisa kugadzira chi7 day hand, ndizvo zvakafanana nekupinda muguva. Naizvozvo tingati chii kana tanzwa izvi? Tingati zvakafanana nokubhabhatidzwa mushoko raMwari. Rangarirai, ndinogara ndichitaura kuti guva chii? Ndo bwiro bwaishe wedu Jesu Kristu. Ndiro chii? Bwiro ndiyo chii? Ndiro guva, ndiro Bhaibheri. Mashoko iwayo handaasiyanisi nguva dzose. Ndo munowanikwa chii? Shoko raMwari. Naizvozvo kana wanyikwa mushoko raMwari kwamazuva 3, retatu chamuka wavandudzwa. Ndo pauchaita breakout yako, ndo pauchaita rapture yako, ndo pauchaita kuputika kuya. Imi munogadzira chi7 day kwamazuva 4, asi She Jesu anoti zvinyikei mushoko rangu kwamazuva 3. Nyange wakatarisa mazuva 3 acho, akomana, chinesu zvitarisa imi tinotanga Friday madekwana acho, nokuti Friday masikati tinenge tichishanda, toswera zvedu Saturday takazorora, Sunday makuseni tinganzi tapedza mazuva 3 here, kwete, zvichida 2 chaiwo, kana less than 2. Murikuzviona? Mukazadzisa chinhu ichi, muchaona Ishe wedu Jesu Kristu achimuka mamuri. Amen. Ishe wedu Jesu Kristu muchamuona kakawanda. Muchamuona achimuka mamuri kakawanda. Muchaona achiputika kumamuri kakawanda. Izvi zvokuzouya kwake chaizvo, zvokuzozi masangana naye muchimutswa mumakuva, muchisangana naye mudenga. Izvo zvinotozoitika pokupedzesera chaipo. Asi zvanhasi zvamazuva ose, zvokudya kwedu ndizvo zvekuti anoputika kana matora nzira iyi nenhano iyi dzekuti musvike pana Ishe wedu Jesu Kristu nokusangana naye. Kumuka uku kwatinotarira kana chichitevedzera nzira yokuuya yechidyo chaIshe, kwakafanana nokuuya kwaIshe wedu Jesu Kristu nezuva rokudzoka kwake. Tichizinzwa kubva pana Mateo 24 verse 30 kusvika pana 31 zvinonzi anouya ari pamakore, zvichireva akabata vaprofita nomurau nevhangeri. Ndo makore ako, achibhuruka sei? Sengirozi. Zvikanzi ane simba, simba iri rinoreva authority. Authority yamunogara muchitaura muchinzwa zvaya zvichinzi Jesu akapinda musinagoge akadzidzisa vanhu zvine simba, akarayira nyangwe nemweya yakaipa kuti ibude muvanhu, akamutsa vakafa, akagadzisa mitezo yavakanga vakaita sei, vakasvodogoka, kana kuti mitezo yakafa. Nokuzizwa authority iyi
yakafanana nenzwisiso, zvakabatana neungwaru, iri dudziro kana kupupura nokutaura magwaro nesimba. Zvikanzi achatumira ngirozi nehwamanda kukokorodza vanhu, zvichireva kuti musava savaapostori, savarauri vavanhu nesimba. Vanhu vachamhanyira kwamuri. Mukuzvizwa, vanhu vaimhanyira kuna Ishe uri Jesu Kristu. Ndohwamanda iyo yekutaura. Jesu pachake akanga atori hwamanda yaitorira, kana akatopfuura naapa vanhu vaitomunzwa achirira vomhanyira kwaari. Kwete zvatiri kuona mazuva ano izvi zvekuti vanhu vari kuita zvokubata vanhu kumbeso nembidya dzavo, chitori chitadzo chokumanikidza vanhu vabatwa mumubure wezvakaipa. Sezvaingoitawo Jesu namazuva okuparidza kwake, vanhu vachamutevera. Newewo uchateverwa navanhu kana watora nzira yandiri kutaura. Nemiwo muchaitawo izvozvo mukatevera nzira iyi. Amen. Jesu akamirira kuuya kwamuri. Haanganonoke kana muchitsvaga nzira dzake dzokuti asvike kwamuri. Jesu akamirira kuzviratidza kwamuri nokuzviratidza mamuri. Naizvozvo isusu tose ngatiti, Jesu, dzokai matiri. Amen. Asi ndati pane nzira yekusvikapo. Jesu anouya nomugovera. Zvichireve chii? Jesu anouya pazuva rezororo, pazuva dzvene rinei nezuva ratinoziva isusu somugovera kana kuti Sabata. Jesu anouya nesvondo. Jesu anouya nerimwe ramazuva nedzimwe dzenguva, ndokunge uchitevedzera nzira dzake dzaakakupa. Ndiro nzira yatinawana muna Jesu yokuti kupupura, kurambwa, kuedzwa kana kumanikidzwa, kuroverwa pamuchinjikwa, kufa, kurara mugova nokumuka kwaIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Chivai nevhiki rakanaka. Mwari akuropafadzei kusvikira tichisangana zvakare pavhiki rinoteera. Chisarai.